kuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe nhatu mbudzi nhatu $2,000 taurai kuti anyore mabharani kuti chii zvachii chakaitika chii chakaitika pamusoro chakamira pamusoro yevazvishe ininiwo ndine mwana akarogwa kwati anonzani anonzi Amina taurai akaroorwa ndofunga kuti akamboita yekutanga ikafa arohwa rini inonga 2001 ichibva azoita futi imwe ine mwana aripo izvozvo ane 2 years so kuti azoita mwana aripo izvozvi ndofunga kuti akauya vanetsana nemurume wake nonga kuti murume anga atora umwe mukadzi here ichibva auya kumba vataona paitawo vhiki vatamuti hambuya perekedza ichi munhu kumba kwake mbuya wakabva amhanyiswawo ikoko nevabereki nemwana upi iyeye tebva tatora futi unga mwedzi kubva tati hatichirege tichienda isu vabereki hatina kusvikira papa pavo direct takasvika kuna sabhuku wavo kubva tabva ipapo bva taenda tese batasvika paya paya zvaakagona kuti pindura nokuti inini ndanga ndataurira kuti inini sezvo muri kudai so munofanira kundipa pfuma yani yangu ndandachaja munhu 6 ivo vakakuti izvozvo zvakanaka asi hatichamufambisiba kuti tibva tangoti inini maakuya nemwana wenyu mahara tidzokai naye isusu friday yacho tinoti chino chacho chipiri and friday tinouya nembudzi totora mwana wedu kubva ndati zvakanaka izvo tinonga tiri pamwe chete maminitsi ainyorwa nasabhuku kubva ipapo nhumbu ine 2 months until now handinasombomuona and inino handinasombodzokera kupi ikoko muti yakatozvarwa here yakatozvarwa mwana aizo izvozvo ndakazoenda kuna sabhuku wacho ichibva na sabhuku ndichibva aramba kubva ndaendesa nyaya yangu kumusoro kuna ishe nongati anonga akaita kunga 2 times ichiita sei ichitumirwa masamoni haana kuuya ini kunokunda ndatiwo sezvo yakwiriwa kumusoro pamwe achatyawo futi dare ripi rino iri ndiri kuona futi haana kuuya then default judgment inoda kuti iende makaifambisa sei default judgment vatakangoita hatina zvatakazomboita takazozongobatsirawo kuti wakwire kuya takangosiya zvakadaro ngati judgment kuti iende default motaura newakomana kuti default judgment iende andii makosti mari makosti ndakashandisa 60 kuno kouya apa pendakambouya kuno ndichiya koshandisa ndafunga kuti $10 kubva taenda futi kupi yekudzokera nekuzouya futi nhasi nekudzokera neimwewo yendaito pamwe kuna sabhuku haana kuuya yendakabhadharawo kuna ashe ndichiti pamwe achauyawo kupi ikoko haana kuuya ese ndofunga kuti yatopinda mu 150 oita makosti 150 isaa kuno zvakare imbudzi nhatu ende vanoda kutorerwa mombe vanoda kuti voisa yerare zvizoendeka musha allright oita kuti default judgment iende then kwazoronga nevakomana iendera asina kuuya watori right wanda wakaskirwa robert asina kuuya wanda kuti wakaskirwa kuti default mona kuti iende chokuchoko kwavo kuineyo ine mapurisa vanandinda mubata mongopaishe kuti wandope ikoko
tongomira 7 days basa rogorambe andiki mutaura nemapurisa. Next.